politics tinotarisa zvinhu zvakawanda. Kana nhasi vanhu vakati havadi chamisa iko zvino izvi, tikaona majority yevanhu isingadi chamisa, isusu hatisapote chamisa, tinosapota ari kudiwa nemajority. Saka manje anaya majority inoteera Shabangu yakawanda sei, inoita kuti tigone kuboosta kuti tisapote Shabangu, kana kuti majority inoteera Monzora yakawanda sei, inoita kuti tigone kusapota Monzora, kana majority inoteera Rinda Masarira. Iwewe pauri papa hautosapote Rinda Masarira pauri ipapo. Rinda Masarira kana kuungana chaupina muHarare muya ukaunganirwa nevanhu 100 anenge atogona chaizvo enda ai Mwari vanenge vapindira. It's not easy kuti awane vanhu 100 chaiwo kana akada kuita rari pambare paya. So alright, Madhuku une nhamba yakadini inomutevera. Tobva tatarisa kuno tina Geza naChiwenga. Manje anaya tikati Chiwenga ari pambare, Chamisa ari mutaundi, vanhu uchitarisa iwewe uchizvitarisa nekuzviona, vanhu vanozara kupi? Tikati Chiwenga naGeza vane rari mumbare, Chamisa ane rari mutaundi, vanhu vanozara kupi? Kana kuti Geza naChiwenga vane rari muGlenview, Chamisa ane rari kuChitumbwiza, vanhu vanozara kupi? Tinotarisa kuri kuenda mhepo, ndokwa tinosapota. Atiendi kwedu tegaba, atisapoti zvedu tegaba, atiiti zvedu tegaba. Saka kune majority munyika mese, kana muine vanhu 100, kana vanhu 8 vachisapota Chamisa, vanhu 20 vachisapota zvimwe zvimapato zvese zviri munyika izvi, saka tinogona kuti toteera kuri kuenda vanhu 20 ava here isusu. Zvekuti dofo akadzidza hatinei nazvo, ndezvaMwari. Kana dofo racho risingapatisipete, kana dofo racho risingataridze udofo hwaro, kana kuti risingasimudze musoro, kana kuti risingapatisipete kana kutaurawo, kana kuti zvakaita iwe pauri papo usingatauri, kana kuti usingaite basa kana kuratidzawo kuonekwa munyika kuti kuna nhingi ari kupatisipeta, vanhu vangangoita zvokufembera here kuti handei tinonhonga dofo riri mustreet kumbare tiri pechigaro. Vanhu vanoteera zviri nani dofo rakafunda racho kurisapota, kana kuti dofo risina kudzidza racho kurisapota, than kuti tiswere tichingombeya tichishandiswa nemapolitical parties. Uyu afunga zvake, uyu afunga zvake, uyu afunga zvake, ati Chamisa haiti, uyu ati Chamisa haiti, uyu ati Monzora haiti, uyu ati Dhagi haiti, uyu ati Shabangu haiti, uyu ati Zana haiti. But okay, pakudhauta kwedu ikoko, ngatitarisa munhu ane majority, munhu ane nhamba yakawanda, munhu ari kudiwa nevanhu. Saka uchiona kuti mapenzi anongotaurawo ari ega, havasi vese vana veZimbabwe vari kuti Chamisa akashata. Kunongowanika wana dzambiringa munyimba mhodzi dzakaoma dzenyemba dzisingaibvi kudzibika. Saka tingateera mhodzi dzisingaibvi isu tinopenga. Ngoti munhu angozvifungawo zvake achimwa dringi kumba kwake kuti Chamisa haiti. Munhu angozvifungawo, but totarisa paground kuti taenda kuti handei toona Chamisa ari kumomoterwa nevanhu, ari kuunganirwa nevanhu. Saka ukada kuteera pfungwa dzevanhu unopambarika, unotemeseka musoro, unovhiringika nokuti kune vamwe vanongofunga kuenda kutoilet every time. Chaanofunga kuenda kutoilet, noti kuumba nyika, noti kuwaka nyika. Andinoona kune munhu anogona kutaura ari mumagrupu, muWhatsApp group, unotaura kunge ari kugona kugadzisa kunge ane pfungwa dzinoshanda. Chitarisa pamedia kuti anozikanwa here, paground kuti anozikanwa nei, anozikana nei chaari kuita dunhu rake, province yake, kana kuti nyika yacho, kana kuti iye pamedia pacho chaipo chii chaari kuita. Unongotaura akahwanda zoti haadi kuzikanwa, haadi kunzwika. Handiti uri kupaona chaanogona kushora vana madzibaba eshanduko, chaanogona kushora vana Nhengirikini, vana Traore, chaanogona kushora vana Stole vaya, chaanogona kushora vana Chinogure, chaanogona kushora vana Chamisa, kushora Geza vacho, kushora. But otherwise Geza vacho atori nani pane benzi rinongotaurawo riri mustreet kana kumba kwaro, risina participation rinoita, rinongomukira kuti Geza haana basa yakadhomoka. But iye ndiye akatodhomoka because haana chaanobatsira munyika kana musociety, kana chaari kuita haatozikanwi. Geza utozikanwa, Chipenet unotozikana atori nani, kana Jeff Judah uya unotozikana utori nani, even achitawo zvaanenge achitawo zvake izvo. But saka iwewe kana uri munhu uri mupolitics, kana kuti unoda kuumba nyika kana kuwaka nyika, even une ubenzi hwako iwo hwakarasika, vanhu vasika kusapote, but budikira kapachena uonekwe.
than kutaurira mudende, kutaurira mumusoro munhikini. Kungoti pawasangana one chimeseji chataurwawo nevanhu ndo chaunenge wakungokomendawo ichocho, zvotopera ipapo nepfungwa dzako dzotozororera ipapo. Participate munhu, not kumirira kukomenda nekujaja in wrong way. Anditi tingateera pfungwa dzemunhu mumwe chete tinopenga, tinoteera pfungwa dzemajority. Like isusu vana baba Chinogurei tinoteerwa nemore majority, namba yakawandisa inotisapota, inotitevera, ende tinoshanda nemore political leaders dzemadepartments akasiyana siyana, ende tinotungamirirwa nemaleaders atinonge tichitoziva nokunzwisisa, atinenge tichitofolowa tichikurukura nekunzwisisa kwazviri kubva nekwazviri kuenda. Anditi saka kana tichitaura politics atingoita kana Chamisa nhasi uno vanhu vakamudhamba aumboona baba Chinogurei vachimusapota, vanoenda kurikuenda vanhu, kurikuenda ruzhinji. But Chamisa kana achisapotwa nenyika navanhu, baba Chinogurei vanonomira kuri kusapota munhu, kuri kusapotwa kune munhu ari kudiwa nenyika, noti zviro zvababa Chinogurei kana vandangofarira inini. Saka mind you my brother, unogona kutaura iwewe uchikomenda nekujaja ichi achita, ichi chinoita, ichi achita, chinoita, but hapana anokunzwa because uri kungotaura uri mugroup, uri kungotaura uri muchannel, ipfungwa dzako dzekumba kwako, but namba zhinji haifollowe zvaunotaura, haiaccepte, haizvigamuchiri, haizviteerera, haizvinzwisisi. Anditi wapaona? Saka ipfungwawo dzako dzaunenge uchitaura, but isusu manje dzedu pfungwa dzinotova nevanhu vakawanda vari kudzifollowa ende vari kudzisapota, dzinotova nevanhu vakawanda vari kudzikurudzira ende dziri kubatsira vanhu vakawanda munyika. Saka iwewe kana uchiona kuti unogona kuovateka baba Chinogurei, you are right, come then wobva wachiita zvinhu zviri serious zvokuti vanhu vabva vaona kuti vana baba Chinogurei vari kurashika, uyu ari right uyu. Tokutevera futi isusu topedza tatotena futi tokutevera futi nokurasika kwatakaita ikoko. Kana kuti ukaona kuti vana Traore vari wrong, tokufollowa, tokutevera vana Traore vokutevera iwewe because unenge uchitaura zvinhu zvinobatsira. Rega ndikutaurire my brother, world and the continent, even Africa or nyika yacho chaiyo, vanhu vanorekodha nekukomenda zvatiri kuita zvese izvi zviri kuiswa mumahistory, zviri kuiswa mumemory dzevanhu, zviri kuiswa muupenyu hwevanhu, ende vanhu vanoramba vainazvo muupenyu mukurarama neremangwana. Zvaunoona vanhu vari muhistory dzevanhu, vese vakaenda kuhondo kana vasina kuenda, vane history yekurwira nyika, vese vauri kuona vachiita zvavaita vanotsvangirai vaya vachiiswa mumarodhi nezvimwe zvakadaro. Although kune vanhu vanokodzera kuiswa pamastage akasiyana siyana, vanhu vese vachiita zvavanoita vanorengwa mumahistory avo. Vanhu vakagara kudai vanenge vachikomenda, vanenge vachijaja, vanenge vachinyora, vanenge vachibhuka, vachisevha, vanenge vachiwerenga, vanenge vachichengeta muhistory. Saka iwewe pindawo muhistory yenyika, ingako music kunonzi dziri kupisa, iwewe pindawo mukupisa because vana baba Chinogurei vane nguva yavo yokupisa, vane nguva yavachapera. Vana Traore, vana Saruwaka, vana Stole ndondo Saruwaka, vana nyoka yemabhunu ari muhistory, izvozvo muhistory yenyika atowamo. Uri kunzwa? Saka iwewe vacho muhistory yenyika haukwani, iwewe wacho muhistory yenyika haupindi, iwewe wacho muhistory yenyika because hauna kana munhu ende hauna kumbobvira waita mhandi yenyika iwewe, kana kuita mhandi yebato rinotonga. Anditi kana munhu ukabreka history yekuwa mhandu yeutungamiriri huripo, ukava nehistory yekumobiliza vanhu, kuonesa vanhu chakanaka nechakaipa, ukava history yekurwira kodzero dzevanhu, unenge uri munhu ari kushanda. But mashandiro anosiyana, iwe unogona ngore pfungwa dziri more than dzava Chinogurei kana kuti dzana nhikirikini, dzana Saruwaka or nanoti Saruwaka, vana Traore or vana Stole, vana Chipenet or what. Anditi unoona munhu achiona Chamisa, but Chamisa ari ahead than iye, ende Chamisa unozikana than iye, unosapotwa even nenyika dzini hombe chaidzo. But iwewe kana nyika idzodzo hadzikuzivi, Chamisa unozikanwa nenyika idzodzo. Munyika macho chaimo kune vanhu vanorema vakafunda ma-PhD, ma-lawyer, ma-advocates. Iwewe kana ne-form 4 hauna kuipinda. Anditi unoda kumanager munhu akaita degree kana kuti mu-advocate. Saka chimwe chinhu chiripo ndechekuti kana une njere dzaMwari vhinu usina kufunda, be participate, ratidza vanhu kuti uri kuparticipate, uri kurwira nyika, uri kushandira nyika, than kungoti Chamisa haiti, Chamisa yakatengwa. Hauna ma-V11 ekutengwa kwaChamisa. Kana ukubvunza kuti anonzi anika akamutambidza mari, akapuwa mari,
zviya akapuhwa nani ende bato racho rakampa mari rine umbowo here hwekupupura. Dai kutaura kuno kuti tiri kuona nhamo neZANU PF ichikambena kuti akapa mari Chamisa, ende dai tiri kuona achifumurwa every time, dai tiri kuona nhasi ari kushungurudzirwa mari iyoyo. Kana Chamisa wacho dai tiri kuona ari kutogara kutobuda munyika kutonogara kana kuEurope kunotenga stand kuEurope kana kuAmerica kuCanada, kana kuti dai anga achida hake kuti anda kutonga aigona kungotenga kana mauto edzimwe nyika kana mamissionaries nemari iyoyo inenge ichitaurwa yacho. Saka unotoona kuti iye Chamisa wacho ari kutoshungurudzwa nekutambudzwa. Saka pane zvimwe zvokuti vanhu vanongotaura kwavasina kuswera. Munhu anongoti chera akagara nehure mumba muloji unongotaura zvaasina kuswera, chera akagara pachemba dhodhi richitobuda unongotaura zvaasina kutaura. Hapana zvinozikana chiri mumusoro make zvangouya izvozvo ndo zvinotaurwa nemunhu. That is not politics. Madictatorship, ipfungwa dzechidictatorship idzodzo. Tinoda vanhu vanopfungwa dzinodarika dzaChamisa vacho vouya paground vochiparticipate paground. Saka kana tashora Chamisa tochiti chalinda masarira ari nani, uchitarisa pfungwa dzalinda masarira nehunhu hwalinda masarira iwewe woisa Chamisa apa womumisa apa. Wotarisa pfungwa dzaShabangu nehunhu hwaShabangu nezviito Shabangu womisa Chamisa apa. Wotarisa Monzora Douglas nehunhu hwake nezviito zvake womumisa apa. Wotarisa zviri kuita Madhuku womumisa apa. Wochitarisa zviri kuitwa naChiwenga naGeza wowaisa apa woisa Chamisa apa. Aunoti munhu chaiye musvinu, munhu kwaye chaiye anenge ari nani pavanhu vese ivavo ndiani? Wega ugaye here, hadzishande here. Saka vanhu vachitaura baba chino kuri vanhu baba tinenge tichiona isu tinotera zviri kuda vanhu ndo zvatinoita.